never sure. And in a coffin, in a garden, in a posora. Shimoko, Chisaka, Chango, Mora. Get to Kulema, Kulema. So I think it's what I woke up. Look at the president, the papa. So we are going to papa. The million Tambo, the Toka. Shah, you get the what I woke up. Look at the president, the papa. So we are going to papa. The million Tambo, the Toka. Yeah, share live guys. Ndati before ndisati ndaita ndika video kandoda kuita about nyaya yekugweru yeshow yekugweru. Ndoda kutaura about nyaya yekugweru. Aiza for mafans ese ano simbisa malungende movement ne mafans ese ano simbisa Kiro aiza promotions promoter behind show yekugweru yaya. Yakanzi yakazotemwa zvinhu recent aiziya kunzi ulengende namadedido namalota vanakuya. So ndakati ndikuonesei side renyaya zvakaititadzisa kuti tigoperforma kozi takatosvika pavenue aiziya takatosvika pavenue tichitodawo kuimba but like next time paya pakazokandwa mabhodhoro you know kuti pakaitika sabotage kuti pane munhu akauya achitodzura jeki ndichiperforma waiziya pakufana kunzi pakufana kunge pachiuya rimwe artist waiziya but munhu akadzura jeki and then munhu vatangaurira ndobva nditombomira pastage waiziya kusvika paextend yekuona kuti zvinhu zvadzima and then ndobva ndangoti ndaburuka pastage because zvinhu zvava zvakatwa zvechirukazi kana kuti asize chirukazi kana kuti nguva yakwana but mafans vakazonopotsera mafans akazonopotsera mva watema zvinhu mva zvapwanyika waiziya panda mumwe wakanga wakutoblame achiti ulengende yatemesa zvinhu but how pakuti ini ndachorowo basa ndichitofadzawo vanhu nguva yangu isati yakwana pakuti ini ndakanga ndanzi ndikuperforma 1 hour 30 minutes sangu yangu yange isati yatokwana but ndakaona ndikakatwa nemunhu anga ine artist wake aifanira kuuya next after inini waiziya ndobva adzima zvinhu ini ndibva taburuka pastage pakuti zvinhu zvava zvakusarira and then vanhu ndobva vasara vachipwanya zvinhu pakuti vaida kuti mukambo wavo urove ndandi right. I think comment section itaura kuti Rigiani wakarafu Rigiani, you know nini chibaba chinonzi Rigiani chacha ini handichizive maiziya handitombochizive chibaba chache ndakatozonoita find out waiziya ndichitono taurwa namukoma Uskidi nyaya iyi Uskidi ndopaito ntauro kuti Rigiani ndiokumaraini kwangu gweru waiziya chichi ndichizonoita find out ndakazombonzwawo masongo aRigiani yoya kudhara waiziya but Rigiani yoya sekuru munhu wakudhara zvekuti vamwe vatori Rigiani yoya baba wangu kawe handitomuzive and the new generation haimuzive but Rigiani sekuru handizive kuti akatoroda kapapi pane pakuti akuhurona kakarafu here kane zvisakaiyo kaure kangu fichinina nakalafu maure echinirira waiziya saka isusu hatizotadzi kunge handifunge kuti irafu here saka iwo Rigiani handiwo uri murume wakalafu saka unogorwa nini sei handini kalafu waizvitandana neni here saka unofanira kakutofara kayoyo waiziya kuti wakunyatsotetena waiziya kuite kuti wakutorwisana neni ina handinambobvira ndaita ndapinda in love nakalafu murelationship zvekunzi hanzi titodanana iwa zvekuti Rigiani anganzi hanzi angatange kurwira izvozvo plus anozorwira izvozvo papiko waiziya handimuzive Rigiani guys handimuzive but Rigiani uyu anotaura zifi anotondiziva inini namadede anotozvitonga ive muraundi rangu inini namadede Rigiani uyu before show yekugweru akaita video achitaura kuti vanhu ava vachazinga chichadza kuperforma chichii ndikatongokaona but handirawo kubvuka dzikanako ndakazokuona next after show iyi waiziya saka chakaitika tasvika kugweru kwakuyaiziya ndichanorowa video apa vari palive nevari zvezvo vari kushiya chinhu hachidii chinhu chinongoenda but after live iyi ndichaita video waiziya ndichaita video tiri 3 inini namadede namaloti cause chimwe chinhu chakaitika pashow yekugweru mufanira kuziva kuti takashandisa mota 1 inini namadede akanga ari mumota muno mota yangu ini waiziya takashandisa mota 1 pinda baby takashandisa mota 1 so ndakamirira kuti madede asvike
nasuri soba ana ndichatodhakwe ndakasiya zvinoita se zvinodhaka waizi ndakasiya zvinoita se mazuva kuti akutongotopa edu uchi mukambo pastaira racho waiziya kuzi zvinhu izvi tikuita tichiwaiziya unoziya parongs mamwana achida kutoita se tukureka tichida mbofadzo mwiri but chabati edu zvinodhaka so tikutaura nini kuti nyaya iyi ndichazoitsanangura right madam wabva wapinda but havasati vakutaura havo pakuti nyaya iyi tichazonoitaura tiri 3 tichaita vhidhiyo isiri live but live iyoyi futi ndati ndingogara ndakupa ichi kosi kune mafanzi awarid kuti atiuye kweta marukazi mamwe aboard waiziya vakupotsera matopo nezvidhina but ivo vavana basa pakuti sangotaure pandatadza madzimai ndakafadza machingoti kuzviwanza ndatenga benza ndisikuganza ndosvika ndichirinza ndapiwa poto yakapfinza matsaka ari kundibvunza arikamityela nawinza vane mweya yematsinza ndarova mboma ndaridza zvakawanda ndadzidza mwari ndiye vandoudza vari kundifudza semombe kundifudza waiziya vari kurwisa havasi toda ndipefome kozi ndikapefoma vakatombotanga vachita sabotage ndiri pastage but mafanzi ari kukanda zvinhu alright but same imimi mukandiita sabotage kuti ndisasvike pashow mafanzi anosimbisa mukamba ari kungozonga kutema zvinhu okuita asi zvinhu zviri go saka pana zvamuri kuita mana muri kutouraya chi mutouraya dhanzi mutouraya dhanzi ini handina marekodzi ekunzi handinoenda kushow waiziya marekodzi ekunzi hanzi ulengenda anoenda kushow makatopanzwa pandakarega kuenda kushow yekusouth africa ndipo pega waiziya ndo chete ini ndine mareasons andinawo ende napromota iyeye now we are in good books pakuti inini handisi munhu anditadza kuenda kubasa pakuti inini basa iri ndo basa inini dai ndisingaende kubasa ndifunga kuti dai ndine zvinhu zvandinazvo dai ndakagara mubenzi munomu dai ine already ndichita zvise zvandiri kutoita pakuti ndakatepfura dai ndisiri panumber 1 dai ndisingadi basa saka handizoende panumber 1 inini kuita mafanizi guys ndinenge ndichorwa chi maworks but chinoitika nchoto vanhu vachisaiza so kona vanhu vana vachisaiza madede mamune jinja mwana rekuperform kugweru nyaya yanga kanonokerwa tanga tiri muchiki yekuda kurova chi ndanji nice istaimbira mahara tichitokumbira guys ini namadede alright mukuona zvamuri kuona izvi zvamuri kuona zvatiri kuita izvi hatina zvatimatoona pakuti ini namadede ore taimba tese ndo maimbiro atainoita kugweru waiziya ndo maimbiro atainoita kugweru tange tiri tese taitomboimbira mahara oziya pamwe pacho tobva tatomamiswa tichida kuimba mahara pamwe pacho tobva tatadza kuimba but tichoda kuimba chi mahara wati maonda puwa mari inini nemadiro andoita mari ndezvinhu zvakawanda zvoda kushanda mari ndatora half down inini ndatora 1.5 half down ndotadza sei kuzoenda kunotora imwe yasara pakuti ndesinopedza basa gaizi ndeto nemari yangu yakasara iko kwaya ndiri kuda waiziya mwana ngende aruda mapambazi aruda chambazi waiziya marombazi chichi ende wona sichazika ine ichoda chi magauro zvima red bull izvi azviya ungomwe ma red bull uchivhara vanhu vakatepfura guys saka inini chinhu chikuitika ndore dai inini ndaisaenda kumashows dai ndakasungwa dai ndaisaenda kubasa dai ndakasungwa ende alright the reason why maded aisaenda kumashow amana mashow akatadza kuenda inyaya yagora manager gora mfano wayo afa akatadza kuenda kuchi azvite waiziya madede yochawa waiziya ndomziva kuti madede akangofanana neni madede maindiro anoenda kubasa waiziya mapromota matembero anotoni inini nditori umwe munhu wevanhu anotemberwa nemapromota unoziya ini madede umwe munhu wevanhu anoda kuimba but akakonga pafamba satani aitora mari munhu atina kutoshanda naye but munhu atoshanda naye anachiziya kutoramba chidzikira munhu wamwari ndokumbombokata ndiri palive anenge atokuona uri palive baba
saka nekuti mimi mandiona ndiri palive makutanga kurova tumako Gaya. zvinonanika kutoroka jaivhi tekuti mimi